Ini ndinonzi Chester Chasi Mendele. Ndinogara mudunhu raNyamwedza. Chinhu chinonzi mwedzi waMbudzi. Vazhinji tirikuita setinopesana nekukoshesa. Mwedzi waMbudzi pachivanhu. Hakuna munhu anogona kuva anorodza mwana chekutanga. Hakurohwe makuva chechipiri. Mwedzi waMbudzi mwedzi unoratidza kuti pachivanhu chemhuri dzese dzemunyika ino yekwaNyamwedza hakutambwe makuva. Ndinoda kukumbirisa pavanhu vari mudunhu rino kuti chinonzi chivanhu mwedzi waMbudzi musafe makarodza vana nekuti mukarodza vana mumwedzi waMbudzi vana ivavo kana kwavanoenda hakuna chivanhu chinonoitwa ikoko. Munochiita sei imarodza mwedzi mwedzi waMbudzi usingabvumirwi kuti vana varodzwe? Isu tichikura pachivanhu mwedzi unogara hausiriwo unonzi Oktobha kana kuti unonzi Januari. Mwedzi unozogara unetenge watopfuura waakuti imune muchitoktobha. Mwedzi waOktobha unenge wagara uri kumashure. Saka mwedzi wamune muchiti imimi mwedzi wakagara unenge usiriwo mwedzi uyu. Musi wa15 kana kuti musi wa10 kana 12 ndoo watinokoshesa kuti musi wa15 ndoo mwedzi unonzi waOktobha. Ndopanogara mwedzi 15 Oktobha. Tatei ndatoo munaMbudzi? Taa munaMbudzi. Saka kana vanhu muchiti imimi muchida kuita basa renyu, itai basa renyu kubvira munani musi wa1 Oktobha kusvikira musi wa15. Kana maakupfuura 15 maakutoshora varidzi vedunhu nezvavanenge vachitaura kuti musi wa15 tichienda kumberi hakuna munhu anofanira kuita chinhu chakafanana nekurova guva, manyaradzo, kuteketa kumberi. Hazvibvumirwe pachivanhu. Ndingati zvenyaradzo zvakazouya izvi asi pachivanhu hakuna anonzi matekenyaonye ekuregedza kuti taata kuti munhu akashaya sonzo rakapera. Munhu akana angunziye wawa ndehonyu. Wawahohonyu hunoitirwa kuti munhu kana mamuviga muzomusitsa kune vechi vakuru vake. Iye zvinotaura kuti nyaradzo. Asi patakakura izvo pakusina nyaradzo kwaive newawahohonyu waitobikwa 7 days kuti tisvitse munhu kune madzitateguru ake. Zvamuri kuti imimi zvenyaradzo izvi, nyaradzo takatozenzwa isu kuma 8 uku ndokwatakanzwa nyaradzo. Isi pakukura kwedu kuma 70s kwaive newawahonyu waawahohonyu ndo waisitsa munhu kune madzitateguru ake. Imi nechenjidzi ndebva maya maya kuti kune nyaradzo. Ndebva takanga kuzvidzikira izvozvo. Nyaradzo yaako hongu hatizvirambe asi kune waawahonyu waitwa kuti munhu apindwe kumadhatakuru kuti munhu ana wamakatora aakusvika pamuri. Chinokonzeresa kuyu kuti iwe uroore mumwedzi waMbudzi, mwedzi wakakoshiswa nemadzitateguru kunzi mwedzi uyu mwedzi unoita zvinhu zvakaipa pachivanhu chedu. Imi kana mati imi munoda kuroodza mwana uyu, zvandiri kutaura izvozvi dai mamazviedza kuti muone kuti mumusha menyu mwana wamunomboroodza munaMbudzi anozova mwana ane mukuwasha here kana kuti andori mwana anototi imi muchimuroodza kwaari kuenda kumberi mutonzi wanzi akudzoka kumusha kwenyu. Nokuti chivanhu chedu isu mbudzi chinhu chakakosheswa nemadzitateguru ekwaNyamwedza kanje kwaChiveru kanje kwanani kwanamashaimupe. Hakuna mukaona nyika ichipfuura mwedziwo ichiti ngaaroorwe munhu, vanhu vari musha ima vana vari kuroodza vese vatarise kuti vanozenge vachigara here nevarume. Mwedzi waMbudzi ka kandai mukaenda pamba pako mwedzi uno ndounozvara mbudzi dzese dzinobereka zvokuti kana ukazviona mapa kuti mbudzi dzinenge dzine vana vokuti ime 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 mbudzi dzese dzinobereka mwedzi iwoyo. Saka izvozvo hatikodzere mwedzi wezvipfuwo kwete wevanhu. Ndoda kuti nditaure ndichiti kune madzimambo ariko
kune vanhu variko kumadzimambo tine matunhu atakasiyana nawo. Vamwe togona kuti isu tiri manyamweda tinenge tichikoshesa izvi, vamwe kune madzimambo mamwe vachikoshesa izvi. Saka zvinotoda kuti iye mambo ari mudunhu rake, munyika make, mudzimbo make, azive kuti zvandinokoshesa inini ndezvedunhu rake here. Kana zviri zvekwamambo nhingi vanekoshesoka, kana zviri zvekwamashayamombe ndezvekwamashayambo, kana zviri zvekwachivere ndezvekwachivere, kana zviri zvemanyamweda nyamweda anokoshesa zvinhuzvamambo. Ndinoda kukurudzira kuti angave kubvira kumadzimambo vatinova ndo vatinokoshesa munyika dzinedzi, vasarege vanhu vachiita zvinhu zvakaipa pamwedzi unowu. Nokuti zvinhu izvo zvikanzi zvaitika kunyika kwamamboni, nzvimbo yamambo chakati, zvinoshoresa mambo iye, nekuti ko iyi munoti kwedu hazviitwe, asi kwanyika kwamambo nhingi zviri kuitwa. Isu kuno kunyika kwoku nzvimbo yedu tiri kukwidzira kuti mambo wedu vakarambidza izvozvo. Hakuna chinhu chinoitwa munyika iyo yemunzvimbo yekwanyamweda pamwedzi unowu.